izvaitererai ndoda kuti pembi ndakutaurira izvi ndakuudzai handiti muveterani woenda unoita pane variko vari kutoshora programu iyi bayeisa iprogram bakona kona pabaisa haikona kundimanikidza kuti ndiite zvaunoda iwe ini zvandiri kutaura oramba inini ndiri kutaura kuti vamunangagwa 2030 iwe uda kundirambidza iwe uri inini here zvano iwe unoda kundirambidza nyaya yevamunangagwa kuti vasvike pa2030. Sorry. I want everybody to listen very carefully. Sorry, comrades. I want who can hear Shona. I want everyone to listen very carefully. We are not hearing, so you wait for me to interpret, then you do. Because some people maybe they are not understanding. But what he's saying is, he's saying, Lutiena, lifunu kuti yena, limali sukutu iti, abeko na 2030, lifunu kuti ati. Mina angenzi wena wenzai. Ngenze emguchile Chinese agla. Haundirambidze zvandiri kuda haungalise ngufuna iwewe zvaunoda kana uchida kuramba ramba wena ngafuna ukwala yana asi vamunangagwa varegeri kuenda 2030 kodwa munangagwa kayeluka ma 2030 dai zvaita aluvana kuyenza kati ijongo zilinga ngiyabonga moyo senini follows kukhona senipupuluwa akubophe amajongosi sesiyakona kutwa okay patakwenda apa kuti vamunangagwa vapinda dzakwinda nhete bvudzi inokorwa nemanda hey sazi ngoba lami khonapho ngani kumphicile kodwa kungani kutsho ukuthi lapho esesiyakhona okucakileyo kuyasala kuzaba sokuhamba manje uqatha zvakangofanana nepakapinda vamunangagwa woniye ngasingarwiri vanhu vakawanda stiriki yairwiwa nevashoma tichapfuurira mberi nehondo iyoyo uye tinobudirira zvanini vele sisiya MP. There are people who are making noise. Abanyabe. Tererai, zvandakutaura izvi. Lalelana sengukhuluma. Ndakutaura zviri international. Ngifuma oku international. Kuti nevarungu vanzwe. Lapha sesikhafula ngamakhala. Zviri kuitwa navamunangagwa izvi. Okwenzwa ngumnangagwa. Yokuti budiriro ngaende kumunhu wese ukuphumelela kuya emntwini wonke leaving no one behind kungenosala emuva vanonga mawo veteran chinhu changa chachiseko kuti chiyo chinhu chinooneka zvakanaka nekuyemurika amawo veteran aingabonakali wasenza abantu varungu vopanyika ino masanctions basinika amasanctions ndiyo sign yokuti tiri muhondo yiko lapho siloku sempini ndiyo sign yokuti tiri muhondo sisempini lakathesi comrade Tungwarara ndaida kuti muzondiperekedzawo ndigokwanisa kutaura ndisingazezi ndakasimba zvana kuthiwa ndicela umpelekeze nyika kana yaane masanctions vanhu vakanga vamuhondo vanogona kurega kuinda kuma-elections nokuti vari muhondo wokudeclare state of emergency declare state of emergency manyararaka bathula njo mambonyarara nditi like lathula ndodzokorora ngiphinde vamunangagwa munhu kwaye vamunangagwa munhu anoteerera vamunangagwa munhu akafunda umuntu ofundileyo dai akanga ichinzi ino umwe munhu taingodeclare totaura kuti tiri pastate of emergency hapana maelection